Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kakukuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe tadzoka nya Mai VaTapiwa Makore muri Zimbabwe. Apo Mai Makore vakarwadzwa zvikuru kuti kunyangwe zvazo tafadzwa shamba na Tapiwa Makore senior vakapiwa death sentence. Havana kunge vataura kwavakaisa musoro ende Mai Makore vataura vakati havasi kuzozorora muri Zimbabwe kusvika vawana musoro wemwana wavo muri Zimbabwe. Vakataura vakati kunyange zvazo zvakadaro havasi kuzozorora muri Zimbabwe. Vakakumbira muri Zimbabwe kuti kana pane munhu anoziva muri Zimbabwe anokwanisa kubatsira nekumutsa mweya waTapiwa Makore, vari kutsvaga munhu anokwanisa kubatsira kuita zvinhu izvozvo muri Zimbabwe. Vachiti havasi kuzozorora vanoda kuti mweya waTapiwa Makore uonte muri Zimbabwe. Vanhu vese vari involved pamunyaya yemusoro iyi muri Zimbabwe. Mai VaTapiwa vataura vakati pane mazita akawanda akataurwa evanhu vari involved munyaya iyi, kusanganisira n'anga yakapiwa musoro uyu muri Zimbabwe. Vachitaura zvakare kuti pane vamwe vanhu vari kushandisa musoro uyu kutaurwa kwatiri kuita kuti zvinhu zvavo zvafambire. Vakataura kuti havasi kuzozorora, vachazama nepavanogona kuti vaite kuti mweya waTapiwa Makore udzokere vanhu ava muri Zimbabwe. Inyaya iri kurwadza, nyaya iri kusiririsa. Ndofunga nezuro takakupai nyaya yatafadzwa shamba naTapiwa Makore senior vachinzi vakapiwa mutongo we death sentence muri Zimbabwe, asi havana kunge vataura kwavakaisa musoro. Nyaya iri kurwadza, nyaya iri kusiririsa. Tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section muri Zimbabwe.